president, you will never see the president. Because you must understand. You must understand kuti magara neni ndimungatondikumbira kuda kuona president. Not ini kukumbira imi. Msandi kutoona the procedure yacho. Amutombo ya understand. Kukwira gomo kuita sei. Kuti muone president imene tiko ndiani uyu. Hana mumiriri here ikoko hakuna MP here. So ndaona kuti panoda kudzidziswa. Vasingazenga vaite sei? Saka tino kudzidzisai kuti aiwa chief. Pane MP imimi nemi, we are the servants of these people. Manje system yamagara munayo ndiyekusevwa nevanhu. Not kuseva vanhu. Anti maona mauya mchikati kanzuro yamuno bulldozer mchitaura nema grade 7. Isusu takaenda kuzvikoro kunana England kwa musina kutombomebe kuenda kuchikoro. Tinochunderstand. Yes. Andizwe. So kana tauya pano kuzinini pisa kasi we must be respected. So I want to say this. Kana muchita hivi pambeni pangu sa MP hasha zangu zova pakuti ko ambuya wauya pano unotrita say. That is where my anger is. My anger is no longer with me. I can deal with it. My anger is the office of the CEO not being able to accommodate the ordinary person, the poor person. Yes. And this is the attitude of this office. Why not first impressions matter? Chaunotanga kuona njoza zili. Tanga kuona kanzuro yacho. Ndanzwa wano wakawanda vachitara kuti chief pane problem. And then I'll not hide anything away from you. And I've told you this. Because the problem is with you. And it's not that kuhanda nekuti muri munyowani. And then it's not munyowani pura imi. And ndikutaurire. Ndakauya muna October. Chero mota ya parliament ansandawana. Ansatna ikumbira. Asindrungo shanda neziripo. Kasi muchipinda munopinda mkanzu. Conscience dzevanu adzimire kufunga. Shamunoda pamota musimunyowani. Kasi pakuziva zvinhu muri munyowani. So to me, your interests are bent on your selfish ways of going about this. I am a legislator. And one of the best legislators, not just a legislator. Yes. Even the president knows that I'm a panel member of parliament. Manje kana yimimi makudaro pamberi pana mai munobva ku muri munhu mutema wani. Handizve ndana mai vamunoona vanga uchitaura komadini kungovanzwawo moteerera tozowana nzira dzekuti tinodhira nazvo sei. I'm disappointed, I must say, with that behavior. And the choice I have, chief, hamuna hasha hamuna kana hasha hamuna musati dzedu dzitiki ndichapinda mukanzuro menyu one day. Terezanbe vanokudzaenda ikia madho uku neuku toti ngatitange mumeeting nekuti mumeeting munorovana zvina basi. So maprisa akatotanga chirovana mumeeting nekuti mumeeting munogona kurovana kunze kunokuti kwasingarovani. Kasi umu tinopinda mutokia madho mayuthi mirai uku neuku noku tomborovana zvibhakera imomo tonoti ripoti munoisa kuti tanga tiri mumeeting. Hapana zvinonzi hapana mutemo unoti nekuti muri mumeeting hamufaniri kukurovana. Aiwa chero muchisolva maproblems mukaona maparliament dzimwe nyika vanokandana zvibhakera ndosamutoona umwe tichamba tichijima nekuti tinotya kuti muparliament zvibhakera zvikatanga kuramba tiri visi vachikandana mazai. Hamuzvioni vachikandana mazai kasi hapana nosungwa nekuti kana muri muparliament hapana zvinoitika. So I really was very disappointed. I thought you're an educated man, because education requires humility. Yes. Humility is a sign of wisdom. Yes. It's a sign of education. Yes.